vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndakaitawo mari nemushonga weLucky, patiko zvino zvindiri kurarama upenyu hunorwadza, ndiri muranda, uye zvekare mushonga uyu weLucky wakabva wachizopanduka ndokubva wachizoita nyoka. Zvino handichazivi kuti ndoitawo sei kuti ndinge ndichifamba kumhuri panowana munhu anobva atofa kana vanhu vanongotanga kungorwara, kufamba ndichida kuti ndinge ndichiparadza mushonga wacho iwoyo zvekare nenyoka, because chatova chikwamboka ichi. Ndinobvawo kuZim, ndiri kugara munyika yevatorwa, uye zvekare kubva nekubvira ndainge ndisina kana kumbogara ndakabata upfumi hwandakazobata, ende ndine mari yandinotoshayiwa kutoziva kuti inobva kupi. Ndinongokaruka ndaita mari kungoita Lucky ndotopinzwa mumadhiri, rimwe dhiri rekutoti rinenge risinei nechekuita neni, but vanhu vanongoita kuti ndige ndichingokwana-kwanawo padhiri ndotoita mari. Saka ndakasvikawo muSouth Africa. Pandakasvika muSouth Africa ndainge ndiri munhuwo zvake, asi now mukomana kana ndikatarisa ndaisifungidzira kuti vanhu vane mari vanorara hope, kana varara vanorara hope dzeumambo, but ndava kutoona kutoti murombo anenge ari nani. Ndiri muranda kunyoka yangu, iyo inoita zvainenge ichinzwa kuda neni, ende ndinotozvidemba kuti ko ndakambopindireiko mazviri zvinhu izvi. Saka mainge muri mugore ra2017 ndainge ndichishanda hangu muHarare, but ndairarama upenyu hwainge huchirwadza, uye zvekare ndainge ndisitomborina kana mari. Basa rangu randainge ndichiita rainge riri rekupusha zvingoro, ndo rainge riri basa rangu iroro. So ndakabva ndachizonzi nevamwe sekuru avo vataingoti sekuru chamu. Sekuru chamu ava ivo vakati kwandiri kana ndichida kuromba ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga Vaseline. Ndakaenda ndikanotenga Vaseline yangu 200 and something milliliters. Vakabva vachizondipa mumwe mushonga wainge uri weRed, vakanditi ndige ndichiudira imomo muVaseline. Ndikaita saizvozvo, vakanditi kuchukudza muzukuru. Vakabva vachizondipa minzwa, vakandipa zvekare netsono 3 dzavakanditi ndinge ndichibayiriramo muVaseline. Vakabva vandipa kamwe kamucheka ako kavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora mazita ehama dzangu dzose, sezvo kamucheka aka kainge kari kadiki. Vakanditi ndinongonyora first name sekuti Steve ndinongonyora kuti S, uye zvekare kana iri hanzvadzi yangu kana achinzi Rachel ndinongonyora kuti R. Ndo manyorero acho iwawo andakaita. Ndakanyora hama dzangu dzose ndokubva ndachizopeta-peta kamucheka kaya kaya ndikavapa, vakakabayirira zvekare mumafuta imomo. So tsono dziya munzwa uye zvekare nekamucheka, zvinhu izvi ndo zvakazonyangadika. I think kuti ndo zvacho zvakabva zvachizopanduka zvikabva zvachizoita nyoka iyo inondipa mari, uye zvekare iri nyoka inondishungurudza. Saka ivo vakati hakuna businessman, ende zvechokwadi mukuzotanga kudhila nemabusinessman hakuna businessman asingabati mishonga, nekuti as long as usina mishonga yaunenge uchibata, vanhu vanongoita zvavanenge vachinzwa kuda newe. Ichocho ndicho chokwadi, and we cannot even run away from that fact. Kunyangwe mamwe mabusinessmen andakadhila nawo vatori vanhu vekutoti vanotonamata, vatori nezvigaro muchechi, but in the middle of the night havazorori, vanenge vachingofamba driving their cars from one part of the country going to another part of the country. Asi kana wava musi weSunday muchivaona vakachena vachidriva motikari dzakanaka, aiwa kamunoti ava ndivo vanhu vakakomborerwa naMwari. Izvi ndakazozviona kuburikidza nekuramba ndichingobatsirwa navo sekuru vavaya, because paiva nenguva yekuti vaingokaruka vandidaidza vonditi ibvako kubasa, kuchibasa chako chisina basa, uya kunoko because pane mishonga yandarotesewa. Saka ndaizoti kana ndaenda kuya ndaibva ndatoona kuti panenge patori nevanhu vanenge vakapaka motikari dzavo dzinodhura pamba pavo sekuru vacho ivavo. Uchazokuona kuti zvechokwadi nyika yakatakura kurema, asi nyika yakatakura kurema kudaro hakusi kunzi zvekuromba zvinenge zvakashata as such, but unenge uri munhu anenge achizama kuzviprotecta. Hakuna munhu anoda
kushandira mahara. Ndokusaka vanhu vazhinji vane mabhizinesi vachizogumisidzirawo vatsvakawo chinhu chinenge chichivabatsira mumabhizinesi avo. Saka zuva iro ravakazondipinza mudare mavo vachiti yainge yava nguva yekuti vange vachindipa mitemo yavakandipa ndeiyi. Ndakanzi handaifanira kuti ndige ndichidya derere kana kudya muramba, handaifanira kuti ndinge ndichidya nyama inenge yakabikwa nemunyu, handaifanira kuti ndige ndichizoona mutumbi wemunhu akafa, handaifanira kuti ndinge ndichizorara nemukadzi uyo anenge ari kumwedzi, ende ndaifanira kuti ndige ndichizongogeza chete kana mwedzi uri muchena. Ndakatenda ndikafunga kuti zvinhu zvose izvi zvainge zviri nyore kutevedzera. Handina kuziva kuti ndainge ndaisa upenyu hwangu musango. Ndakabva ndachizouyawo kuno kuSouth Africa. Ndasvika kuno ndakabva ndatanga kugara neimwe friend yangu uyo ainge achigara muJoburg. Saka basa rake raainge achiita nderekuti aita waste management. Ndakabva ndachizotanga kugarawo munzvimbo inonzi Middleburg. Ndokubva ndachizotangawo business rangu rekutakura marara, waste business. Zvese zvainge zvichindifambira mukoma zvekuti ndakazotongwerekana ndaita mari ndichiwana vanhu vainge vachitondipa macontracts akakura, plus pamwe pandakazoita mari sezvandakuudzai kuti ndiri munhu wekuti ndinongokaruka. Ndatongopinzwawo mudhiri rekuti ndinenge ndisitomborina kana idea kuti what is going on. Pandakaita mari mukoma takarova kopa iyoyo. Mushure mekunge tarova kopa iya takabva tazoenda nayo kuscrapyard, but takabva tachizovhara varume vacho vainge vari varidzi vekopa tikatovanyudza mari. Ndokubva ndachizotosheya mari yacho iyoyo nemuridzi wescrapyard. Ndo zvakaitika ipapo apa. Yainge iri kopa yainge yakawanda mukoma. So after that ndikabva ndachizotanga kuinvesta mari yaya yandakawana, then ndokubva ndachizototenga motikari dzandaishandisa nedzandichiri kushandisa mubusiness rangu. Ndakabva ndavakawo imba muno muSouth Africa, ndikabva ndaroorawo mudzimai wangu kubva kuZim. Ndokubva ndachizova munhu wekuti ndainge ndava kungonakirwa nekudheita vanhukadzi sezvo ndiri munhu ainge ava kuita mari. Ndakabva ndazoisa app yeTinder, ndikabva ndachizotanga kusangana nevasikana vemuSouth Africa, vamwe vane mabhodhi ainge akanaka, kunyanya mumwe mu20 year old uyo wandakasangana naye paTinder. So ndakabva ndachizotyora mitemo yelucky charm yangu yandaishandisa. Zvinhu zvangu zvose zvikabva zvachizotanga kuparara. Nemusikana uyo takasangana pane imwe lodge kuPretoria. Ainge ari mwana ainge akanaka zvekuti ndakabva ndakanganwa zvose zvandainge ndakaudzwa nasekuru Chamu. Handina kuziva kuti iye ainge ari kumwedzi, ainge achidawo mari. Akandikumbira mari, ndikati handingakupi mari tisati tamboonana face to face. Akati saka tosangana kupi? Ndikamuudza kuti kwauri comfortable. Akabva anditi sezvo iye achigara muPretoria, she was comfortable if I could drive kubva kuMiddleburg ndichiuya kuPretoria. Ndikati haisi problem baby. Ndokubva tachizobhuka online, tikabva tachizonosangana kulodge kuya. Then ndipo apo patakati tava mumachira ndikabva ndachizotanga kumubata kunorara naye. Akabva ati was I comfortable because iye ainge aenda kumaperiods. Ndikati saka ndoita sei panapa? Akati no, it's okay, tinokwanisa kungoita because kana ukazondinyima mari uchiti handina kukupa, chingoita kwacho hazvina basa sezvo tichishandisa butiro. Ndikaita, but ndichingopedza kurara naye ndopandakanzwa muviri wangu wava kupisa. Handina kukwanisa kurara zvakanaka. Ndainge ndava kuona shato iyi ndakatoiona tirimo muguest house imomo. Ndo pandakaiona ndakavhunduka ndikamupa mari, ndikabva ndatiza ndikadhiraivha usiku hwose kubva kuPretoria ndichidzokera kumba kuMiddleburg. But ndadzoka chakandinetsa ndechekuti ndakaona kuti chigaba changu chevaseline mainge musisina zvose zviya tsono, minzwa nekamucheka kake zvainge zvanyangarika. Then ndikabva ndachizoona kuti iyo vaseline iyo pachezvayo yainge yava kuita sekunge yakaiswa pamoto, ava mafuta chaiwo kuita kunge cooking oil. Then ndokubva ndachizoona shato iyi ndakaiona pandakadzokera kumotikari after ndarealize kuti ndainge ndakanganwa foni yangu mumotikari. Ndokubva ndachizoona kuti
mainge muine shato. Mangwana acho mukoma ndakazama kufonera sekuru vaya ndainge ndisingakwanise kuvabata. Then apo pavakazodavira call yangu ndopavakabva vazoti ko iwe wakazvifambisa sei, handina kukupa here mikone mirayiro, zvino zvava zvekwako, kana uchida unotofanira kutoti unge uchidzoka kuno kuZimbabwe totaurirana. But mari yavakati vanoda yainge yakati wandei, but pandakazama futi kuti ndinge ndichivapa vakabva vanditi mari yako handikakwanise kuigamuchira nekuti haina kuchena. Ndakabva ndachizotoita confusion kuti zvinondoita sei, because ivo vakangonditi unofanira kuti unge uchindiripa, but pacho pandainge ndichida kuvaripa vakanditi mari yako haina kuchena, imari yeropa, saka handikwanise kuigamuchira. So right now mukomanashe, awa ndiwo mararamiro acho awo andinoita. Ndakavabvunza kuti saka chindibatsirayo, vakangoti ndinongokwanisa kungokupa advice, unopota uchitenga huku then wobva wachizoslota huku idzodzo, ongodzisiya dziri panze, unotsvaka dishi riri reblack kunyangwe rikava rezenge kana kuti plastic. Saka ndakazoenda kumaChina ndobva ndanotenga dishi. Munoona madishi aya anoshandiswa nevamwe vanogara mumikuku avanoshandisa kugezera maari, ndo dishi randakatenga iroro. Saka ndinouraya huku dzangu, dzimwe nguva ndinouraya dziri 5 depending, ndobva ndangodzisiya dziripo panze dzirimo mudishi imomo usiku hwose. Nyoka iyi inenge ichingodya chete, then mangwana pandinomuka ndinoona kuti munenge musina kana chinhu, kunyange makushe musina kana saini yekuti munenge makasloterwa huku imomo. Zvekare ndinobva ndachizonhonga mari iyi ndinowanzokuiona inenge iri pasi pecouch. Mudzimai wangu asati akambosangana nayo nyoka iyi zvekare nemari, kunyange ndikakanganwa kuitora mari iyoyo, kunyange zvikanzi atsvaira zvinengei, haambofi akasangana nayo. Zvino dambudziko riripo nderekuti ndinofanira kuti ndige ndichizviita 2 times in a week kuti ndikwanise kurarama. Dzimwe nguva iyo inomboramba kuti ndinge ndichislota huku ichiti inoda ropa remunhu. Saka mainge muri muna 2023 apo pandakatombotama kubva kuMiddelburg ndikatanga kugara muPretoria ndichiedza kutiza shato yangu iyi, asi umwe murume uyo akazondibatsirawo, iye ndisangoma wemunomu muSouth Africa, akati aikwanisa kundibatsira, akabva ati pane zvaunofanira kuti unge uchizoita kana usingadi kuurayisa hama dzako. Pane umwe munhu anotofanira kutoti anga achitoparara, akanditi unofanira kuti unge uchirepa mukadzi anopenga. Kana wamurepa mukadzi uyu achangofa, ropa rake ndo richaita kuti shato yako inge ichidzikama. Ndakaedzawo kuita izvi, asi ndakapotsa ndabatwa nemapurisa ndichiedza kuda kurepa mukadzi uyu muPretoria muCBD. Nguva dzainge dzichiti 3 am ndakabva ndatiza ende handina kana kuzomboramba ndirimo muPretoria, ndokubva ndadzokera kuMiddelburg. Pari zvino ndiri kurarama ndiri mukati mekutya, handizivewo kuti ndoita sei, uye zvekare mudzimai wangu haatombozivi kuti izvi ndo zviri kuitika. Dzimwe nguva ndinongokwanisa kungotaura ndiri ndega, ndinotopona nekutogara ndakatoisa chibluetooth earphone so that mudzimai wangu anga achifungidzira kuti apo kana akandiwanikidza ndichitaura ndiri ndega anga achifunga kuti maybe ndiri kutaura nemaclients, izvo kwani ndinenge ndichitaura ndega. Ndinozotoita zvekutofunduka zvandinenge ndichitaura panguva yacho iyoyo, handitombozivi kuti ndinenge ndichiti kudii. Ndinotya kurara ndiri ndega, uye ndinototya kutorara kwacho. Kana kuri kunze kunenge kwasviba, hana yangu inotanga kurova, ndinotya kuti zvimwe kuda ndava kutotanga kutorwara nepfungwa. Handizivi kuti ndoenda kun'anga zvekare here kana kuti ndoenda kuchurch. Ndiri munhu ava kungorarama ari murima. Ndinodawo rubatsiro kubva kwamuri, muri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Mukomanashi ndinorangarirawo kuti gore randakaroorwa vamwene vangu vakazoti apo pandainge ndichibika tea vakabva vachizopinda mukicheni painge paina vamwe vatete avo vainge vabva kuHarare vachitishanyira kumusha. Vakabva vachizondipa kamwe kamushonga kavakanditi ndinge ndichikanda mutii yandainge ndichida kupa vatete. Vakanditi unongokakanda, then after maseconds obva wazokaburitsa kamudzi ikako obva wachizokaisa apa. Ndakabva ndachizoenda ndikanokaisa padhuze nepachikuva ndokubva ndachizotanga kupa vanhu. Ivo vatete ava ndakavapa tii yavo. Mushure mekunge vatanga kunwa tii vakabva vachizotanga kurutsa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakashamisa vanhu vose. Vatete ava vakabva vatanga kurwara, vakarwara kwenguva refu ndokubva vachizoshayika, but zvakangonzi vainge vaine HIV, but I doubt mukoma because vatete ava vakatanga kurwara mushure mekunge ndapiwa mushonga navamwene vangu kuti ndinge ndichiisa mutii. Kubva ipapo ndo patakatanga kuwirirana navatete because tainge tiri vanhu vainge vakatovengana zvekutodaro. Saka ndainge ndichinyengererawo kudiwa navamwene vangu. Kubvawo ipapo takazova best friends kuzonosvika ivo vatete vaya vachizoshayika. Pari zvino ndiri kuraramawo ndiri kunoku kunyika yevatorwa, but ndinongoti kana ndikangofunga nezvazvo ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza. Uye zvekare chokwadi ndo chandinodawo kuziva kuti ko vamwene wai vakandipa kamudzi kaya ako kavakanditi ndiko kandaifanira kuti ndinge ndichizoisira ivo vatete. Please help me. How can I confront vamwene vangu kana kuti ndongosiyana nazvo? Since me and her, since that time, we now have a very beautiful relationship, but I am scared that this relationship, it was built on blood. Murume wangu hana kana chaanotomboziva. Dzimwe nguva ndinongokwanisa kungotanga kungochema otondibvunza kuti ko uri kuchemei? Ndo zvinenge zvichindichemedza izvozvo. Ndomuudza iye first here kana kuti ndongotaura naamai vake? Please help me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ineniwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Uye zvekare confession yangu yakamira sekudai so. Ndine umwe muNigerian uyo wandiri kudanana naye, ndakasangana naye mune rimwe club kunoku kuSenton. Ndiri munhu wekuti kuraramawo kwangu kwandinoita dzimwe nguva ndinomboshandawo ndiri pane chimwe chiwebsite chinonzi Stripchat, apo pandinoitawo zvemavideos angu. Uye zvekare kana kuine vanenge vachida kuzoita maDM neni nemaprivate, tinobva tachizopanana mafone numbers, then tobva tachizotanga kucommunicate from the platform. Tobva tachizosangana kumaclubs akasiyana-siyana, but usually haasi maclubs anowanikwa vanhu venzara-nzara. Ndakabva ndachizoenda kuya ndiine umwe murume muZimbabwean uyo wandainge ndasangana naye ainge andiudza kuti basa rake raanoita ndere kutengesa madiamonds uye zvekare negold. Atori rana but ane mari manje, anogara muJoburg. Takaenda kuSenton kuya ndokubva tachizotanga kunwa. Saka akabva achizoti adhakwa, pakabva pachizoya umwewo muNigerian akabva achizotanga kutaura neni. Saka muNigerian uyu akabva achizondiudza kuti ainge achindida achida kuti tinge tichimbospenda some time together. Ndikabva ndati iripo but not today. Akabva achizonditi okay tomorrow. Mangwana acho takabva tachizosangana ndokubva tachizotanga kutaura nyaya, ndokutodanana kwatakaita ikoko. Then this guy, he took me to his place. Tichingonopinda mumba make ndakabva ndatanga kurohwa nerimwe dzungu. Akabva achizondipa mvura yekunwa, but mvura iyi yakashanduka kuita ropa zvekuti ndakabva ndatodonedza glass. Akabva anditi saka it means kuti iwewe une a spiritual gift. Ndobva achizogara neni pasi akandiudza kuti iye mari yake yaanoita imari yeropa, saka ari kuda kuti neniwo
ndinge ndichizovawo part of that cult, hanzi ndinokwanisa kuzotoita mari yakawanda. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti what am I supposed to do in this type of a situation? Ndobvuma here kuva a cult member kana kuti kwete ndongogara ndasiyana nazvo? Ndinongogara ndichingoteerera maconfessions enyu. Please, I would appreciate kana mukapostawo nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.